kutonga masalad baba yakarwa arwa but repeat yekuzonzi baba wako ndo anotengwa nemasalad amai wako waiseva sadza nesalad uri utori mukaward vadzoka zvakanzi kuimba nekutaura akarova mpana ndobva adzokero zvikanzi ndauya nechifumuro unoimba negukuro nekuti unotedzera sauro hai varairakaipa zisonesingabwere takaenda sky muri chikufkafu kana kuti mablots kufkafu yes kufa kana kufenda kofu masalad masalad akuna vanhu zvakaperana neeskizvezvo vanhu vari kungoclaim on masalad komana ngambogeza zvamwari ngatini live vanhu vakutotagira ipapo amugatori palive but zvamwari hazvo zvamwari mungati time masalad salad unoziva kuti unopfeka zifubhu oversize step yacho skinny unondiava musalad accent chaichai zvakaperana anorwa chicken nemaoko wachideyo chiseva nesadza skapa 3 panapa pane masalad pane musalad but 3 panapa pane munhu 1 akutraura kubudira in life koita munhu 1 auda kuva established in life koita munhu 1 akadzidza life saka page iroro richagaina attraction ragaina attraction unotsvaga mablogger ana zigo ovabhadhara ana zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana zigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana zigo panopera 1 week vachikuposta ana zigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unongowine a minimum of 80,000 followers pa social media lokubatikadare ana zigo. Ladies and gentlemen, we are back again with Patisan. Tinowanzobatikira tiri kuCapitalk tichiita 1212 paradio. Patisan zviri sei? Yevi, always a pleasure kutaura namuprofita. Ndakamira kunzwa mabuzz nasi. Buzz upon buzz. Tinawo Prophet Madi. Tere baba mrese. Mambo tanga noti pa price check. Zvite. Hambo izvino. Yechi. Price check from top to bottom. Suti neguchi zvavo ndonangosongotaura. Suti rate. Dzakazori dziri 10 word yes. Watch. 345. $. 345,000. Yeah. Magachena. Yeah. Philip Patake. No, I Rolex. Okay. Diamond face na meteorite stones. Sikanda kuroba eka life yangu nobva yachinja. Hanisapana ukoma now try. In price check yangu iri simple. That's $10. 5. Mari. Zvimosavunze zigo tangira pabasa ende mpanoko. And you cannot buy class. This is class. High class airwaneka ichokwadi. It's been long. Ndichimbotanga nemarike but ndakanzomchiti right now mambo concentrate nezvechechi meaning kuti have we lost that Java what is here full of humor comical Java. What's happening? Java is still there. Twaba manje mutaura. Mutaura Java wetwaba mwele. Yeah, ngoita zvese. Yeah, he's still there. What I did was to groom different characters which is now replaced. Nana Walliten vaya ndova kuita ndova muoffice mangu zvemacontroversy zvemangengenge zvemanganganga and stuff like that. So Java is still there because what I did was to create a structure for social media and everyone is following that structure. Ana Shadaya, Anana Walliten, Anana Silent Killer vari kungopinda mustructures andakaseta zvokungoita zvinokwana zvichirombero. Maitoziva zvamaitoita? Of course. Okay. Yeah, I was setting up some structures. Okay. But then unozoona kuti ndebvu dzakurawo hazvichaitawo amecho. Okay, so who is the new Java that we're having now? The better version of Baba Makandio. Wow. No, I mean Baba Makandio wakanyarara. Pane hunhu.
mazuva ano unongokanda zvimastatement zviri ngori zvangopinda musocial media but pane kuti better version is I'm no longer anchakanda tumastatements ati Jesu chingodidi chichichi apa ndangobvuma yapanda babhozi Zigo tikabva kure Zigo asati akunze Zigo tati tese tichitanga ovhura page rere ndi 263 atirali 263 kudhara inoziya Zigo kundai they were like this tichitongoti isu zvetongoti atiri family saka nditongoya panapa akatongo nditi jamba ndinogona kujamba okay so does it mean kuti iye Java wakutaura atichamuona tangoona Java ringotaura Jesu munomuona ma-structures e-social media munomuona achiitwana naHoly 10 na Silent Killer vanhu vachingoita vari kuita anashadhaya okay mwombunzo wangu prophet it's been long tine mimba dzatakanzwa dzichitaurunza Java mitisa pakati Java mitisa pakati vavangani kuvana venyu vekunze kwai there's a big difference between kumitisa nekumitiswa saka kazhinji mwe munhu anogona kumitiswa ubva ndamitiswa azvimitiswa kwamitiswawo hard to comprehend so what happens in zvafana nelava nditi unogona kutodana nebhebheka harisi kudana newe waita vamati kudanana saka muri kuti chiprofita ndikuti I have 4 boys ndine mastai vana vangu vese ari panapa vesanzana Passion Pierre, Passion Lemio, Passion Uriah, Passion Raphael. We've heard nombu kuna South Africa, we've heard machitwa nombu dza Passion Zimbabwe. Maybe it's on a dziridzo. You never know in life. You know zandiri munhu wechirume kana ndiri mofoka pamutupu. You will never know. You know, but andina wangu mwana wangu wemusango ndinemba kana mwana unotsvage musango ndinemba handinangu musango but vanogona vari kuwa ndisingazozivi kunazoti maybe ndatsvaga tinashe Mugabe ndatsvaga tinashe Mugabe akaverify kuti ichi ndechako ichi maybe tichazosvika ipapo but as for now ndinoona 4 tiri papa ndaiona vhidhio raProphet Michael Selo machidedzera kana pane musikana wandakambokisa ndopi ndinomupa 10,000 ndopi mpese Selo Prophet Michael Selo face yake kabuda so face yake inoonekera sei andorwa mucheka chena chaizvo asa ana musikana wambokisa anga rakaisama airpods cheche yake ngaimuchenjerera what I can advise him is ngaparidzire vanhu kuti Mwari vakatidana but we are human beings because problem ndakaita inini ndo yaanogona kuzoita because in life it's either you suffer now and enjoy later or you enjoy now and suffer later what I'm trying to do is what I'm trying to say is ukasatamba ujaya uri jaya pauchazokura uchatinetsa that's profound because it's nature yaukurwa nayo zvafana kuda ujamba motanga kuparidza uchifamba mhepo unodona force of gravity inotoramba yega saka zvekuti munhu wese wechirume achaya it's normal even ukanzi una Mwari muzhinji sei nyama inyama unofanira kumboruwa zvikobvu zvitete zvitema vaivatoona pamastage vachibva vabheja kuti inini mukadzi wangu ndiye baba vakadzi vanotonga varume mbao vanibata kanyama kanetsa muchechi otomutswa nemukadzi kumbo osvika uchechi wada kuzviita chibaba mukadzi achikutonga utena but it's nature munhu wechirume mwakavhunza vane mukadzi achidoti vapindure but mwakavhunza semunhu wechirume kuti muupenyu hwenyu hwese makangangura munhu wani musavhunza ndidi kutukwa panapa iwo uri munhu vakanyarara vanobudikira rikati iwo uri munhu wechirume ndendatomuprofita nhema ndakati wakashaya vasikana ndarika 10 or 20 because it's obvious it's nature saprofita akada wabuda uchite mupenyu wangu ndakisa munhu wanika chinoononetsa ndechekuti vanhu vakambodona sesu anditika vakasangana nemajazira yaka takuziva kuti uyu ndi Satani but murume akabvisiwa hembe nekaslay queen muofisi ka anogona kutadza kukunda medzo because anambobvira akarwa hondo yacho so you can't break over a victory yehondo yausina kurwa you can only win obva wazobuda netestimony yekuti masatani akauya ndinokunda because you have the experience yekukunda but you can't be saying ausati wakambokiswa nebhebiwo kana kumbo munoweza pamwe pacho unochiparidza somukadzi anodaiso akanaka unazoona kamuline kakadaiso
kuri pameri pechechi zvinoitika zve pamwe asati asvike mulevel Level. kana dzimwe nzvimbo dzatoparidza so pega pane pamwe kuti iye asiri kutokutsvaga iwe wega unongona kuti ako but dzimwe nzvimbo dzamunoparidza kusidewalk yeah zvakamira sei baba dai pasina past ati kutaura takambodonha iyoka maybe ngadai America yese tatonewana because akanaka zvakasiyana baba vanenge variko but une matimes aunomborasika ya those times aukarasika dzinokusimbisa kuti patazosvika pa what doesn't kill kuti you unzgonzi pane h randinharo izvezvi mapfuura level iro nah it's a lie Okay. manguva kuvarasika akapfuura Prophet Java is known to be very much controversial. Anodena anoita seanta sei. What do you say about that unzi unodena? Prophet. pamwe pacho vanhu vanosiyanisa kudena nechokwadi. Okay. So do you have beef versus men of God? I'm not going to need that kanai. Because I have a list that dautira I can. chokwadi zvangu nemabeef nemamen of God anditina pamakandi ayo ndakazoona kuti sorry paindaneti because andaisa sorry kuti vanga vasinotaura zvavakataura zvekuti I'm better than I'm more gifted than God but ndakanoti sorry kuti it was not my place to address him because he's my senior machef kwatiri pamweya it was not my place kundiwe ndichibudisa that correction yekuti hatikwanisa kuzosvika pakunozvikombera naMwari in anything. Okay, vamwe vanoti okay vamakandota inzo. And then the innuendos and connotation against major. What's your take? Prophet Nyandu andisisen because murume ndamutasa pamwe ndibaba wangu and most of the things that I became he is the one that God used to raise me and batira mune zvakawanda ndachamuzika one day wangobudisa video yekuti anzi pandai kuZimbabwe nini ana mudiwa naona pasho na waiti wanza makondo mapupiti baba but no before Jesus Christ ndo mazuva chantoa ndaifanira kutamba jaya I was a virgin when I came to Zimbabwe. Mukadzi wangu wekutanga was my first in everything. I was a virgin. Anambobvira ndakaita zvasikana ndichikura zvikandisiyana nemukadzi wangu wekutanga anambobvira ndakatomboita kana eni musikana kana kudii mazuva acho vaitoita titoona kwatori huli ndaitoprofita ndandakazadza kweti complex ndaitoona 2000 mamembers every Saturday wanaitoa church video yaitozara viral ndandazongotextira ndakati andokumbira musataura neni musanditextire musandifonere ndokumbira mungoita life yenyu neminister inongoto yangu Mdiwa is a brother to me Mdiwa akadaiswa achichovha maBMX mabhasikoro tanga tritese chikura kuenda kuseke 6 primary school kuchikoro anga best friend ya Apostle Java takura tese kutsanya ma 21 days and nights na Mdiwa everything zvokushaka mababy ndakatodiswa na Mdiwa ndasazoti musikana anorumwa nzeve asitsovando same ndimdiwa kudriver motikari Mdiwa ndandzidzisa Mdiwa ndadzidzisa kushaka mababy aiwa kwete uri kumababy kutongonipa knowledge kuti musikana anobatwa zamu nobatwa so padzini panoitwa unzwa kakufuridzira musana kanonzwa it's that knowledge was Mdiwa kudriver motikari ndakudriver mota Mdiwa first apartment redu rekubva kuchitungiza zvinogara uko mawindo aenda kuSouth Africa Mdiwa ineni tesa kabva kuchitungiza unogara tesa akatozumuka mjeja akutoconfirm yes true major taitotya taitotsanya when you were coming maitoprofita kuti musikana wangu naye atone nhombo Abata nombo. umunize video yacho I was a virgin nini kwa ndakuti waseya pakutsvaka maviews pa internet But you were his son, then? Of course. Yeah. No, when he came and son of Apostle Java raised me a lot from 2000 to 2010. 2004 ndakaenda kuna Baba Manjoro Faithword Ministry. 2004 to 2007 he was helping me. Then 2011 ndopandakazo officially working a Prophet Angel spiritual father for a year. Then end of 2012 zvinozobuda mushipanika friction kangoitika I think ndanjiri kukura plus pride unoziva kana wasangana nemunhu angaita chechi akanaka achizvinzwa then but aita separate ways. Then 2013 I was independent. 2014 vandasangana nababa wangu Bishop Noah Jones. From that time to now he's the one that's fathering me and stuff. Okay. I still respect Prophet Angel even that video nezvimwe zvinomboitika I respect him but ndangona kuti it's good kuti vangoita zveminister une life yavo and I do mine. He's very successful
and he's doing very well, especially in Zimbabwe and stuff. Sana kuti wangoite koko nongoita kongo. Especially in Zimbabwe, decent. No, I mean like he has churches in London, in Dubai. So why are you saying he's doing especially good, especially in Zimbabwe? It's a building area. Okay. It's not anywhere in any country. Okay. Plus my numbers are now in Zimbabwe. It's not anywhere in any country. Icho kwade roti men of God sometimes vanotarisana pasi kuretana kuti uyu ana chanonditira uyu ana chanonditira. Ayo mari inozuvhiringa. But the greatest problem men of God is envy. About as a crowd ra makandi area. Iwo ranongo chi crowd rako rinenge tori se group kuna rana raba makandi. Ska zvinokurwadza. It's human nature. Zvinenge overflow. Overflow inenge katowanda darika crowd ranongo chitende naro. Ska human nature zvinenge kungorwadza. Zvafana tifamba tese ndo ndanonga mari. Munorwadza kuti it's human nature. Saka chinokwadza men of God envy because munese pambira minister pana anopinda chencheta 10. Nongo itona vision uchizadza ma stadium paridza uchita se ozoona umwe munhu ari kuzviita zvikuramba magaya rinenge chingoti rakazadza chifamba nemapushi dondoro let there be light rakazadza buda ende pakaputika. So envy manje ndakauchika men of God, and envy ikauya pamunhu anditika you can't address munhu ari pamusoro, so you try by all means to put that person down to your level so you can address him. They're the only problem, men of God. But I'm so happy now. On internet. I'm not good with names. They are doing fine. I think those ones. Okay. They are doing very fine. Okay, so what Nyangu, it's a build up to something. Who is Prophet Lovy to you, and who raised Prophet Lovy? And I want to garuke. I love it. Takapedza na Prophet. So what happened is it wasn't shared. Prophet Angel, when he started, everyone became his son. Everyone. Ndezo kunyeba munagati. Nombobvira akada. Vashaya access. Vakaona access is became his sons. Ndezo kunyeba. Even Lovy was son of Prophet Angel to some point. Okay. Nevese even my sons are kuonana makandiwa kupi. Prophet Makandi was son to Angel? I no, I think that's what his son, no, but he benefited a lot. He benefited a lot. Even Prophet Angel benefited a lot from him. He was introduced to Prophet Boateng and stuff. Angel did a lot for him, a lot. But kuzoti mwana, but in the prophetic, I would say mwana. Yeah, vamakando toys advice amboona zvavakastanga kuita after Prophet Angel and stuff. I remember one day takatoenda unoshuta shiri nepfuti vamakandi vanene na Prophet Angel. Vangwa judgment night. Prophet Angel atobvisa vest mvo apa. Vest. Vakaprofita musiwe baba takashoka. Vakarowa machariots vakanopinda pachibridge so judgment night. That was so accurate. So I would say it was the impartation. Prophet Angel did a very big impact in his life. Only more side the prophetic. Zvemazi revelation, zvemazi crowds, integrity, zvechimoza about Mama Kandi was always like that. Saka Prophet Lovy Papa, he met, according to what my knowledge, Prophet Angel went to America twice and Lovy met him twice there. But pane zvakazongoitikawo azvizve pasocial media azvineneso, but pane zvakazoitikawo Lovy ndo asiyana nemukuru wake. I met Lovy 3 years after vasiyana. Okay. And Banasana Lovy, if you listen to his testimony, I karamu studio. Room at a studio. I go to Lovy. Yeah, and then I record Tiana, Rihanna, all those people. Grammy nominated. Okay. I told him to stop in 2017. So I was bidding him for ministry. So I helped him a lot to start prophesying, to build a ministry. I'm the one that bought for him. It was going for 1.3 million. I pushed him to move from an apartment. I went there and I got, you can't stay in this place. Then I got him that house. The church that he has 8 million, I raised $1 million for him, for that church. And I helped him. So we came a long way and stuff. So I always teach all my sons to respect and stuff like that. Because of the respect and Prophet Angel, we came here. Prophet Angel from Instagram. But let's go. Let's go. And I don't have times kata mukuru.
apa atoshamsika tangoburikira tese baba taona unaweza mkuru anowazara makamera ka yes makomana wacho amire chwa ana selen kila unosikira kamera yarembera ngoro amire makamera baba kana kuti ungeenda utozende unorowa makamera ima mnongopostwa zvenyuka mai makamanejwa makada kutaura series muchazo ngonzi shwa aiwa anotora hauna munhu wasina mafungidzano ngani end love vane evidence yavo here end love ndiani prophet end love ndavira vamwe kublawayo vanorova prophet wekumboti ndikufa yes but pepe vanhu vakapfekera mashoko havana zitara vakataura havana kutaura but isusu semainterpreter aiwa hapano interpreter german waida mbiri pasocial media makamera vaita makakamera ayo ndakaterera some of his prophecies vantondoita come to pass but according to the prophetic inakwaso prophet endo kana makandio kana makana because prophecy aikwire inodzika yafane mvura iyerere chidai inoirasaka mvura hapana wangu aiwa zvamwari mungazoti chavo profit kana tiendo kana ubarwa musoro nazvo pane inosvita zvamwari zvekuzonjeturika maugereni vanopfugama ngarambo vamapfugama kuti ndirovemaplayers anozvati akapfugama akabatwa musoro ari kuna matimu time ainamatirwa picha raiziti ndokungasara svika kublawayo anga utofonwa akapostwa banyorwanza ndakaticha aiwa munhu esangaprofita munomudindakamuticha ichokwadi postwa ngaritonipo ichokwadi ndakaona picha vakabatwa musoro abaramana asingautanga uchichitwa pamamba tisichira ndanarakarona ndlo pavhidhiyo yake kuti titaure nyaya yake papodcast ayo nongwatisambetitanyaokwanabayo kadijambe yandlo saka manje prophet love bye prophet love problem to say in law mungamukuise palaina vemaprofesi vanomukunda anana jezrael kwete kuti ana basa ndikanaende kubasa I mean kuti vasingaverengwe paukupa prophet passion zitara prophet wakutaura ngavataurita anoita nezvei vamureki imi magarambo podcast kutaura taraiva makandi number 1 prophet makandi obvious mazachudinavapa makananzi number 1 chini irenki yavanayo mumweya yes akusi kuti vanoti thus is the Lord nenzungu munhu rank yavanayo pamweya that one qualifies number 1 fair prophecy naangel vanoraiwa but parank vamakandi vamagaya zvinazoziva kuti akakwadzwa parank but marank prophet magaya prophet avanoona havangopose zvavo yavo inonzi phd yaliti prophecy healing and deliverance prophecy healing and deliverance prophetic healing and deliverance prophetic PhD prophecy healing and P was a law small letter but it's true who's choosing healing they are allowed to baba aimananzi magaya yachibaba alright saka vamakandi wa number 1 prophet bedenjo 2 pachi ayo prophecy angel number 1 hakuna sabire munhu munzvimbo yake aindozongeza prophet makanda number 1 paprofita vakadzidzwa nani unoona profita nati vakadzidzwa nani vakaimpatwa nani vaiti reverend evangelist Emmanuel Makandiwa kana kuti Shingi ndokubva waangel wauya ndowakaita kuti tiite zvekuchinja mazita iwo wakatochinjorawo waunzi angel
wanochinjwa makanda even dressing wachinjwa naprofet angel profita mbowatanga zvekufamba mabodyguard ndobowatanga hatidi kubira munhu glory yake hatibvume izvozvo namba kuona ziso rokuona prophet angel but zvekuti rikandakurenga maprofets number 1 mutara zveprofets amusara Pentecost mutara inonzi church. We're talking about the Pentecostal movement. Kwapere churches zo tunongoda top 5 in the Pentecostal movement. Pentecost asibata maapostoli chichi. Amen. Kana mtakuidza maapostoli to sai some ranking yawo ayo number 1 pakuona apostle wana apostle. No. Maapostoli ndo wana madzibaba. Apostle chi efemi baba to isa apostle. Apostle chi apostle mu apostle. Ayo apostle. Na efemi Pentecostal. No Pentecostal. But apostle chiwenga mchona nazi. Amamugawise chiwenga. Apostle chiwenga wasika na prophets. Okay. Apostle chiwenga ana prophets aiwa aidzinya anamparinga na chiwenga. Panenzwa angimfeso nya ndlovu. Andesika mstreamer noti T Freddy chiwenga mparinga nevamwe mchitaura vemamiracles taura ipo miracle ndati vaniswa muligira vega nana Israel pakadaiso zvamwari hatingausesa mazita yapandirana namakanda nei Israel inorowa here prophet Israel anorowa novakadzasarake patanoona prophet angel number 1 inandimuka mutop 5 prophet angel number 1 and number 2 vamakandiyo number 3 vamakaya number 4 Eddie Branson apinda kemuligiri but apa patangopfuura 3 apasina saka ndaunasoutaura usokuona tobva taisa anza prophet Eddie Branson taisa Israel Matthew vakuona but ava tu havapinde muligiri tangotaura level rokuona ndopaona okay ndopaona but kana ndakurenga maprophets takurenga kuti vakagara so makandiyo akati God bless you zvinonoita life yako pamaranking zvochinje akungoona nekurenga zvakasi ababa zvamwari zvisina dis ende paiti mumonona prophecy kanzi prophet passion genealogy professor dzenipo dzakawanda mbonoona mosoni pacomment panext broadcast but zvokuona zvakasiyana nerengi usati vapana mukutaura handisana mbona maprofesa vanogona kutorwa madhara pakuona because madhara hasina energy netime chotwana prophets ndosina ndizvesa prophet makandiwa kana mawani kuti unonabudisa album mwe unobudisa single mira easy wingi D na Woliten wakabuditsirana same week maalbum rawingi mbaranyara but wingi ndi mudhara kuna Woliten masongo Woliten akaramba chitrenda amemondisa the difference okay but sana babata prophet bakara budisa masingo apa pakukandiwa kona covid isati itika you know what masa pama prophets ese wodi ese makandiwa budisa covid isina kuitika isati itika ndakaona covid akaitsanangura nepari kubva napo zvese akaro akukuona noona but uzedisa vanhu izvezvi makandiwa ngagara paenjo ngagara vaprofitana then kusiri kudzana anogara kadesi anodai kutsira musoso enjo acho anoona zvimwe zvese decide enjo anoona but manje ndobati kuti manje iendlova arove manje yema101 yekuti iwe waiti ayo amaseva apinde pandirona namakande ndokumbiro lwakwa ayo ashaka prophet magara kudziwinira kutemerera rege ndozvanjoti mapano anogona kutoona madhara anenge akagara pasi inzwa kusiyana kwazvo Moses anoona kutsanura gungwa ndoita zvezvezvo but parent Abraham ndozvibata saka tikuti Abraham ndo makandiwo but Moses ndiyo angel anyway vapana vandana naAmosi anana Zefania anana Obedi maprophets mamwira
kurutsire chivo pachiprofesa. Jamwari nekuti endei payichumuona mega. Musanyemerane. Ndemuona payichumuona Profeta ndiani? Imi. Ndati angel number 1 and uba glory yake papa. No, same Zimbabwe munomu. In fact mu world munomu. Yeah, angel no. Angatsambire glory. Zvongoona chete. Visa zve character, zvechi zvemanamba emchechi zvechi visai. Kuona. Asma ndinopa ndikuti personality prophet Kwa character denja manamba emchechi muruchi uwe to enlighten us. I'm going Am I losing something here? Besides the character, numbers but something in prophet passion but now because mega mbo spark paresa kwa mama Africa ndimisa prophet angel prophet bushi na prophet passion so what I'm saying. you know what remember something Bushirano. But muone that is muda ngatichikate nyadza na angel but mukana sotasa zvemuona vanhu vese mukutombika zvakabikwa neangel ana Bushiro acho ana passion ana makandiwa vacho wakabikwa na passion na angel No, yeah. Saka glory yake. So I would say a prophet passion for first time was in South Africa. Cape Town. Oh yeah. It was a different passion Java that I knew. I have known him to be comical. I saw the other side of him that time. I was shooting. Is this Java? He was so different, very, very different. And the way Tiatika profit no Zimbabwe, I know Siana Ziguan, Fano Varungu Go. Doing a difference in Yamapano zone up ranking a profit. Or profit Chinese. For the second on the Juan. The street Kati Pakona Panitaxo Vegan on Juan Jen. Mugurus Nasiana. Monoprofit local, Naman Profit International Russia. But one has private passion, genealogy professor. What I did not know was an Indians low Panama listed. But in Botaga video, is a video about Bama College Profit. I'm not the best yaw. And it profit angel best. Young, this. My prophet says I'm going to talk like none low way. But anyway, that's But you know what? Prophet Makandua clearly is a teacher. He's not a prophet. No. Yeah. No, that's wrong. Bible noted there was in John chapter 3 verse 1, there was a man of a Pharisee whose name was Nicodemus. The same man was a ruler of the Jews. Zita yake, office yake was a ruler, functionality yake was a Pharisee. So you can be in the office of a prophet and still be a pastor. Okay. You can function as a teacher, but is a prophet. Mogadasa Paul is an apostle, but he started with the work of an evangelist, winning souls and stuff. Mogatarisa Abraham, he was in the office of a prophet, Genesis 20 verse 7. But his functionality was not prophecy, was faith. Apana kono Abraham achito Stara kono chakadera sakababa makandiwa. I truly believe him to be a prophet. Maganzo wanyaya wane imwe nonzi andaigona kuramba chiratidzo DVD ro. Pavari mudiki vari kushauko zvakaoma. Mavisitation avaitwa naMwari. You know what is a prophet. But vari wefemasa kwanza ndiri muprofita. Mchurch members budi. Saka vanonzi reverend. Vamwe vakati evangelist. But he is a prophet. Utapowasha? Angayandena. Okay, Kwani nyama iliyopenda sio prophet. Aye wanitara nyaje kurira rozo titara. Bwana nenda kumkomenda mangomzini ndende wapi? Amama disappoint. Vana vangoita integrity vafana na apostle Java. Vana vanogunu vekutika avatori vana vabuda newspaper. Instituto strata. Maprofesa mutu vantoda vakasabira mbepa vantu vaviwa. Kana nambota bwashara. Vangobuda neintegrity yavo vanongofana na apostle Java. Vana vane uremerera zvafana na Tudor Bismarck ana Tom Bishop ndosai zvavakaenda. Like matter apostle Java. Burning of dreams. How does that happen? Apostle Java banama dreams recently church. You remember the
baita pasina munhu anofanira kundirota munomwari and anachikisa mbofunga yo mapepa ya 10 achiti mwara unoita muri ne bana vabe tunoita sei muri mimi ndakamboitwa zvangu mukaita sei luckily mazuva acho ndaisatamba nanchiri straight so ndakaunganidza mapepa yasingazivina kuti vesa vari 10 mawandu ndaisamiro anchaziva nhamba yanga patonga kwanda ndakagarisa basa ndati mwari akati niwe saka ndokora mese here mutamangu wanganga ri wili kana kuti pane vamwe wasiri kubhilivha kuti vamwe vakanzi mwari only two vakaramba vakati ndikwasororo zvezvobarika vabvabuda kwamwari but vakaramba vachibhilivha kuti mwari ndowatusa vamwe sa vaitoda ndano madreams ava ashanda kana vanoda possibly gather show is a man of integrity ndarambo vacha munhu wamwari murikaensamu etsindo saka vamwe vanhu varikasi varikuota pavangofamba vachira chazvoti zvataura zvanamusoro aiwa panganichataracter baibaika pane maroma akambobuda so prophet angel ndakuvasetera nyaya dzonzi vashakapepera kati hanyachokanetsa vakazopika vakazonasogara pasi vari tomudiwa ndakazovasanganisa panzvimbo but yakanetsa nyaya iyoyo yakatonetsa muze unoona kada ngokusvibisa mangwana vanhu tobuda kabheka vachiti apostle java wanhu mapasa nengataza zvinoitika mache izvozvo zvainyaitika uefm ndokwatazviziva paione zvango zarefm pakaipa so personal timbopinda personal zvichichitadzisa can we continue on personal life handide personal but musapinde personal simba chikanza keri yake yazopera anopinda personal mandigarisa pasho ndichimira usarasa makumwa ndavana mine ndemijeika muchiita vanye building then 14 meter namusiko inflate remaprice pagula mabuilding aya akafanana nelaptop unamba pamakandi mamachecha makagugula building yayo chitunzi aibude price kana vadavirwa kana pagps inonasakuda zvamwari zvezvo nenyaya yekuti nondingotora reality check but mabuilding angu rekutanga yanyarichitu ukagugula inobva ratotaura zita gore rakavakwa nakuona nevhari yaraita ipapo parakazotengwa nanhingi pechi2 nezita racho nemari yacho pechi3 zvikajamba pakazozitenga nemari yacho zvese zviri kubaindana saka plus mumwe munyama uri kwanza ukanyimba kuti building under 14 million nematex vanenge kutoda tax 14 million saka unozvikwata zvinani kutodzikisa price vanokupidza saka makaribvisa kuma20 chibva masiya pa14 no value of that building now after my renovation is 26 million after my renovation and building then my plans are church obvious only church amana ini ndakasiya zvechi zvechigeto ut zvechichi zvokobora but geto ut mchiri geto ut born ghetto ut die real ghetto ut shkandelo. So the way it has it on the street, when you came here in Zimbabwe some time ago, you were in solidarity with Mike Shimombe and Terba Popo. What's it? Moses Popo. Okay. When you came back to Zimbabwe in solidarity with those guys, you attended all the court sessions and everything. In solidarity with them, never would but all of a sudden we had you turned tables and you found some cases against them. I didn't turn any table. I don't know about that. So what happened is that Mike Mfes wangu na Narcis Mfes wangu juda. Was social media was awasha aga jabu mtengeza padikira mwana wake. And it was for mtu anangwa sana about my life. But the truth is Mike Mfes wangu na Narcis Mfes wangu juda. When he got that 10, I believe Salasha. Boss Lasha. So that's one believe this. But that got to verify. But from Saka wonder. But Boss Lasha.
Androji baba. Okay. Unoshanda nacho ino. Mike ashanda naye ndoshanda naye ndopamba naye. I've been with him for more than 20 years. 30 in fact. Ndova lawyer verify kuti tendere nderechi Genuine. ndiri straight ratobuda mukanzo vakatoenda mukanzo kwatona soona kuti ndizvo everything is up to date. Then ndopataita joint venture nendopinda nemari ivapinda netenda. And then I'm supposed to put $600,000. Then Marikani Gaupina Mariam comes back first, then to share my profits. Easy man. Plus team young and annual tender and the report. The Mike Nanas is my family. Mpofu nagazo mzio to Mike. Face wangu but anagazo misepa u family. Mike youngza kwa family. Tabamba baya kumana meno mepota mwetikao waronzo wasungu. Nichandakana kira. And you invested money already? Of course, there's some money. Marungu. Churches. Wakumulonzo wasungu manje. Wakulosanda background wakulamba chimasaji. Ishetika because pane mari yedu ka. Tumira mzozomira mari yedu kule. Ati pakati paunzonzi nyaya yatendera ndonye bana kata za politics abeti. How? Kuvenfene mari kandu Lashana unofambira kama mangwana chunzwa timu yacho yekanzu yacho yakaverify yacho yasungwa vakatobuditsa tenda vacho vese vasungwa tokanaona pana politics pane zvinhu zvakaitika zvataisa tosi. So the fact inotaura ndizo said the truth, but the fact was they were not qualified for the tender, but they used kuziyana kwaona ichiona vanhu vari kukato saka pane kamwe kasiri straight like zviri straight but zvakanoti bende zvonzo umaona straight kuti usaone kuti abenda pari ndo zvazvakaita is fake. Ndakati I can't be involved in zvinhu zvecriminal choti pane maanomalies akapo according to them. Inini ndiri kutotanga kuya zvezvo imimi chamangoisa mari you don't know what's happening. Of course that's mari ndashana background ngoverify mari yedu kushanda chaizvo and stuff. When they went to China ndashana kaenda navo kaverify and paid some stuff ndasabhadhariwa ndaibhadhara straight to China ndibhadhara straight ku South Africa. Mapoza ari kuya, malights ari kuya, mawire ari kuya, makambani ari kuchera. You bought some mapoza, we did everything. Nditone malights anoita about $250,000 akangogara izvozvo hospital yakamiswa atoripo. You bought them? Yeah, we bought them. Skandauya kandakuona nzasi straight there. Saka Lashana was supposed to report nyaya yake. Mapurisa anobata asuda Lashana. Munhu akasiyana beka iri region venture department chavo ndo atoona. Ndo vandatomboti angasiyana nazvo. So it was a JV. Yeah. Okay. JV yanga yapinda kuti tenda rakatobuda tisipandira. Sitazodira mari. Vakomana vatadza boss mari apana. Okay. Ndo patakazopinda. So mari muri sponsor. Sort of. Exactly. Finance. Okay. So I got in there, ndaisachi mari chichindauya mapurisa vainini. Ndakati asitarangu rakapurisa akazodeso zvobuda kanzi anoitobe parita. Tozarana office wacho pa airport. Was it true that Malofora docket by airport? Because what happened, President Vice for my cut outside. So I only came for that. Not only Maria Nakatoluza, I came. So I came for the inauguration. I've been there 3 hours, but you go Korokods and Co. And I'm going to speak with Parliament. So I've been in President. But Isus is a no failure near the court. I've got to suit the guys on Maria. Okay. But she's a street, Maria and Javida. Ndakamunyona ndakafonero around him first iye ndamufonera ndikati shama wakadedededede naunotaro police ndo zvakaitika nangotsanangura ese yakaitika nandasitotaura naye kati papa tinongonekaganganga because iye nanhasi anoti zviri zviri straight pane mhepo ringorufamba pa zviri straight inini pakangobatwa nekanzuro that's when I doubt it zviri straight. But vanhu ndovanenge vachiti profit passion somehow. But he how does he feel about move from the police? No, according to him was saying very straight. That's him. And ndakasuspendwa zvedu but tichasununguka maresa yakashanda irifana kubhadhara because takatochera takatoisa mapipes takatoisa mapost takatoisa zvakati nekungu kwatobatswa malights mari iyo irifanira kuwana kuya that's him
And that's what I was believing. Shkapandaka zona vanhu umukadzi wacho asungwa. Nazona kuti andiri katisati zokuzonetsa mangwana ndobatana zvino nodidi. So can we say safely say you're protecting yourself by so doing? Protecting myself from what? I don't know. From what? Answer from what? Was maybe I would try to pamwe ndeko nosungwa ni attended. But I'm not part of the tender. Okay. How can I be arrested for the tender? Okay. No, okay. So when I calculate what you know, but That's not boots. so it means it came No, I was introducing Fashion Baba boots here and $6,000 and it's in my stones. Like I feel one manager mona zema tombacho. Chirangone mastones rekanimechisa pandetsachi muhuro ndesa tsoko yangu unonza skin yangu ndakuti kama apple after green grapes maana naona gumbo rangu rakatsvukirwa kuti ndakabudawo chiti skin yangu yakarikava chichichichi is my family. Mbovu is a friend. What sport? What sport? Yeah, he got sport. Yeah. But I'm face under respect, of course. I love his maturity. Ini ndo friend da bozi ko but nsanda da pizza nje yangu. Just basic question. Zim trends. Muzi azvita Zimbabwe na mabodi. Muzi silent here. Yeah, where? Yeah. What's your take about it? I would say this. There are people on Odiona Morals, and who are we to judge them? And the problem they would kind of drive credit to managers died. But we've been listening to Lil Wayne for decades. And Lil Wayne are no battle. Ashitongoti kuprofita mukuona Lil Wayne anobatwa valembe. But pazvaya kuno kusauro ngwere ndimwe team anzokwanzota mazita because nobva izochena wozoona kuti munhu akabatwa and stuff and mwachakangwara izvo pasocial media. But oditana akadona paikamongu chokwadi moza chita chakaitika kwayo akatsika mhepo azvo chokwadi munoziya oyo kuna bovu aiwa pane vane zvanomboda kuti vanzwisise kuti ndo zvakatori mumwe wacho kukura mumwe wacho kurasika pamwe wacho mweya yetsvina chachandoda kuta but pamwe wacho its choice vakasiyana siyana but let's clap hands for what they are doing for the music industry Zimbabwe. I will tell you hate it or love it what wing it baba japreza ti baba ane monthly listeners kudarika munhu Zimbabwe pa iTunes zvinhu zviri tangible zvotinongoenda weikumuona ane maviews pa-iTunes papamuidzi anotora mari lerikamuviews. They are doing fine those young guys. Mwere paatori pavabadada asara nemari chayo chayo but paatori raito according nokwari kubva Ndaona pale pamemboshanda naye bebe. Ngwere akaenda kustudio akanoimba na Oskid akaproduce kwa masongs. Yeah, akaproduce masongs anodarika 10 amwe acho azarobuda vakashuta na Sapo inonzi madonyi Amusati mabona mulunju record and stuff. Dr. Nanaye in perform the prophet. How true is it to my artist amshanda name yanopapera? It's very true. But what happens? No case what happens because no zones were better with okay, people are complaining kuti makamutsira kumuraya. Because Rocky was just there apera zvakanaka. Then you came in the picture. You resurrect Rocky. Profit vitamin. What is very true to Mananapera. You know to kupera muzokita say. Kupera zero wasugona. Rokanokona nanasi. Tuwira nakati izvo zviro vandokona. Anditi ana mabasa ari kuita ndokupera kutaura kupera manje ndezvo kuti inini kandopfeka kuchi. Yeah, to talk every day. Ndakataka kupfeka Bugatti. Ndakachena. Then nditoita mbetsintori nemaprice. Anditi achazinisa pane Bugatti mjozo mbingano dzangu tangoita mari dzotenga Bugatti. Ndendakachena ndiri bandendapera
Vasikupera kumira zvaungochita. Saka ukakaona pazvo ndakauri tena kamboya motera ndakagara naye paso. Kada kutora video or collab na Narcissism. Ndakamuti the problem chete ndeyekuti kana ndakakuitira izvozvo, what will be your next video? You want to do something that you can keep in. So you come into their lives and set a bar too high for them to do. So the danger ndeyekuti ukanzorerwa kandi kutoba kakubhadharira coffee or media marari kuda tomflyer tomusamotera Ray-Ban ouya toita mafeature na Leon Lee toita imwe handiti kunzungurira unofanira kuramba ukamaintain consistent. But the problem yakaita papa ndepekuti mari yataisa for example patati one we use over $100,000. Yatakaona big is less than $5,000. Streams. Yeah, of course, my shows are going to tell them which people might come show it and go to it. It's not making sense. And it's not business. Na Ray-Ban is my feature data, like Tanzania, you know, shooter, but Ray-Ban watch of the say we used a lot of money. I think the cheapest investment Ray-Ban was the 6,000 project. Yeah, Shiriko. Yataka shooter local, yeah. But that song actually too cheap as a number to $2,000. So business was it was not making sense. Our pattern was the same. We paid Ray-Ban thousands of dollars. We flew in Akawaya, Tanzania. We shoot a video for $4,000. So the favor so those platforms that we give those guys, number one. Dealing with those guys, then come sense tenda ku radio no push my songs out. Then my video ndio build my Instagram and my Facebook and YouTube. Then we una part stand with my interview. I establish my presence here. Jine interview ndane bio yekuti ndakase record any song ndasendera ndakasendera any artist da video chacha akainzwa anojamba which this akanama numbers apa YouTube my videos apa YouTube you can get it and do it. But ungazote munhu chirume upozons for 5 years ukuramba chimwe you use that platform to get them. How? You are giving people fish, you're not teaching them grow. No, I did teach. But then I told them the ways. I'm pattern and I go radio and I do push up. It's a video with TV. It has also video equal with TV numbers. My video I'm going to DSTV was both of them pushed it. And what happened to Joshua Records? Joshua Records was not bringing any money back. I'm not more about it. I was kid for what he did for me. Now I'm paying the stand. I'm paying the stand. I'm passing. Of course, my term points, Sagawanda and Sagasian and stuff. But at the same time, that's the same thing that I was kid. One reference, my songs are very big now. Single man local songs. And once I would go down, Bitika Posendra Whiskey. Over months, I didn't have to wake up. Or bands were beat under the jambira. That's how my artists are jambira songs and stuff. But if you concentrate to what I'm about winky, local, you remain local. No, come on, local, but no $100 or the good. Plus, also pay $100, $200, $100, you will never play. Yeah. This is one of our total areas and a pen of that. Mfana gurira madadedi dokunuza madadedi ayo badaucha nderegero mayitusha tuviringa bali ngana bapaka chafa another way kuti apana how it was no mabaza uzokuwa national zinyaze zizokubuka mmoja sasa so uzobulisa pana vanongoda kuti vanouya nditi network nana aibo for coach from St. James Mania kana ndo batira kuinyora masongs ovetwa voiswa that platform what happened to it mkuru pandakasana na Jesu kechitunda kutora mwari program yinenge idols yambo mutaura I dropped everything ndaona kuti matora babara resafambe na bana njimina babara mungati drops almost the same time na babara nzinda kwachinjwa nemukati wawo asi mare amara shansa mukati wawo
Okay. And the Bible, he who finds a wife finds a good thing and obtained favor from the Lord. And you travel glory and sin. Semuno amali. Mo semuno amali. Music yangu na baba halali. Yanga kati shati ile zote na usana. And I'm going to that's the problem. Ouch. And now song ya baba and that's it. Don't know the songs that are present are winky. Panel the pressure of it is the only that I know. Kana munanga sina record. Tell my views again. Tangu kuuliza point yote kana munanga sina record studio kwangu. And that's not the time gonzo matisa yake. Kama ndo Wally na wanafunga something. Wally hundreds. No album lenye ile. Ni mkoma. Koma DJ Towers. You made a very good take team. But profit but one of you chanza kuno waniga. Toto la voni. Ana mtata. Anchija agaro ira baje je no ma. Ashamuona karibu intro yenyu achita sese mfano yachita. Endro yangu na peace. But ni ananopinda shule wa watu. Pale wanaweza ndio wana primary alipo na nasi. Kama alipo. That's right. É, agora eu não pinda, já não vou pinda, bro. Siamo nella cipinda cibola solo la banca la rompina cibola la subula. Agora outra level. Tá. Acabou de dar. Total of one and famous me cause me can need my coin is good. Yeah, boss. Sabe se já não tiver no isso, um bom status, ou na maioria são das outras. Teka ndo shakatika profit. Ah, ninga mora. Ninga mora. Mvana so mwana storage Nigerian so aro pisa so ananza mvana Fritz I'm sorry about this so anataka nini smell Fritz bana ni comedian anasema mwana comedian no mwana pamenda vyenye so kana mabaza kai manja mbana mpema USA warugo ada na warugo anaanza nafasi Nigeria msoro mwana msoro maneshi I don't listen to mwana msoro Nigeria. No, for example, like African pande ku Ethiopia pande kumaragare. Pande ku Rwanda pande msoro wa ita flat wakariba. Pande ku Ghana pande msoro usina goats flat goats ngira ita flat there. Ku Nigeria majungu edenge foko. As no better so shape and stuff like that. I was Zimbabwe up there. So, but the funny moment, you guys are na Chiwenga Jason. Chiwenga Jason, what matter than comment me. Sparks, and Jan with. And you are go connecting. But it's not Zimbabwe. I'm sorry, I was in Zimbabwe. Thank you so much for your time here. I think we'll have you in 2 to 3 months. No, and Santa Tango Center. My building is going to take about 6 months to a year to finish the renovation. Okay. That's about 4.8 million just for the renovation. And the payments and take our time and stuff. So for now, I'm traveling. I'm in Zimbabwe right now. Just a tiny song. Miss Margaret in Congo. I'm a Kuluan. I'm soon to a guy in the platform. A chef and of Fukamamba suit and Papa na space. But I know what I can say is Zimbabwe is blessed to have President meeting, and we can all attend to that. That man was sent by God. If it was not President Mnangagwa, I would not be anywhere aligned with anything that has to do with politics. I'm not a politician. I don't do politics. But when I looked into his structures, his vision, his leadership skills, I said myself, this man is a supporting Zimbabweans. And I became one of the people to support him. And he is doing very well for this country. And I want to say, President E.D. Rich Baba, Muri Uchi,
muri musoro munyika wamwese miswe ndiro shone nomadinetsa. But I want to say happy birthday to the President Idi Mnangagwa. Long life, more years, more integrity. Magasana ni Suma Youth. Magazoramba utora ime team 2028, but isuzu tato good for life. Because makonera moneta atifungo pana machazo kuona level him. But happy birthday to President Idi Mnangagwa. And Satina Uroi, your son was here for Night of Wonders. Chinofamba. Anza wataenda kuchukua gesiko. Wataenda kuchukua Jago wataenda kuchukua. Yeah, that's the son. Chinofamba. And him guys are getting at Jesu. I found. I was Sunday one of it. I found waking and stuff. It's a passion job, but it's different. I will interpret that. Thank you very much for your money. Wait, I'm not seeing that in Zimbabwe. Kana mchura rume urai stylist level petse ramchiba ibaishwa upetse pachakanyokosha pazvese ndinyari mupenyu because 100 years from now apana anenge ari pana and apana anenge achitomborememba kuti kwakamboita munhu anenzi ziko 100 years from now imbe rugara munhu achaigara usitombomuziya which means zvezvati kuita zvibetsere ukanzwa zvapasikana 10 2020 azvishande because uchangoita pleasure zvopera ukanwa doro ukaita sezvangopera 100 years from now hapana anenge achiti ukamborarama ivo wanzo nedzimba 100 ivo wanzo unogara mubako mese muchangorarama ukabika pamoto abika pasitovu mudhuru munhu arova wachi ye300,000 masanda kambono vanakutokosa since never. What's your take on Kipete? I am a doctor in church. Like America, my bishop and the kind of Roman Catholic. Chupeta come on what we mean what do you say? Kurasika. The condition is very specified as a sin by the but church is a place in upper home community. Saka once church starts voicing kuti why mwamwari akambotaura kuti masturbation is not a sin, put on one line. Mwamwari utaura kuti in why mwamwari utaura kuti put in 40 because hakuna Bible rinoti musapute 40. But church is a place inobuditsa voice rinopa character to the community. Because of church primary law, because of church prison anakuzara. Saka isusu we are leaders, we have influence. Saka nikangoti bobo rinoita to influence Ariti. Saka point ilipo ndekutoti you can't be a man of God and voice to people about bonyo kana kunwa kana kuputa fojira kana kubata mukadzi bendekete kana ti minyepfu. It's not a sin, but as we don't go around, it's not a sin. So it's better not to say than to say it's not a sin, because we are an inspiration to the next generation, to the community. That's my point. Thank you, man of God, Prophet Passion Jama. Thank you so much. I know what the name the reasons. What do you refer? Who refer on that? No, we are not listening. Sure, we listen. And you very down as you. Anyama kwende Prophet Makandiwa avana kuti vanhu imaido vanangoti imagine spiritual father Paul aitaura spiritual son ake Timothy paWhatsApp obati take a little wine then on matter but I'm not papedza stromac take a little wine for a stomach but vakabva vati kuti uzive kuti wine iyoyo yaidhaka here kana ndenge isingadhaki zviri pakuti akatonzi take a little because yakatora yakawanda yange isingazomuramba so akapfuura mberi vachitaura kuti yange rinawe kumuramba but inini ziko zvanodisana havana kuti inwa izvi havana kuti it's not a sin ini ndakazorarikwa nauya kumisikuta but iwe usemuchechi uchokwadi bhaibheri rinotaura kuti inwa asemuchechi ake kuti community yakuti unwagozikwa kuti inwa. Do you know what Zico is a qualified pastor? Uzaveja akwete pastor ereda kuzaveja
Pamwe pacho kuchechi tinokuisa pachigaro kuti uwe nedisplay. Unoda qualify. Teizo teka kudeso unota uno. Zimbabwe, God bless you guys. Thank you, Prophet. Ready. Upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi